Vadikani mufaro wangu kusangana nemutiri muchironga Mike Samba Show. Muchironga chatinotaura upenyu uno mwedzi wemadzimai, ndosaka muri kuona madzimai vanozvikwanisa vari pano, madzimai vanoshanda nenyaya yenhaka. Ongororo netsvakiridzo inorakidza kuti kumamisha uku, mudzimba umu, muukama umu, nhaka iri kunetsa. Regai titi vazvisume kwatiri kuti ndavanani tobva tazopinda muchirongwa. Ndotanga nemuroora ari kunze uyu. Makadi henyu Mike Samba, maita basa. Zita rangu ndinonzi Antoinette Nolivo. Ndabvawo kuoffice kwaMaster of the High Court of Zimbabwe kwatinoshanda basa rekugova nhaka dzakasiwa nevafi. Tinoitawo zvekare maprocess ekuvharwa kwemacompanies uye nyaya dzevana vechidiki vari below 18 atinoti maminors vanenge vafirwa vakasiiwa nevabereki vakavasiyira nhaka. Saka ndo maprocesses atinoita kwaMaster of the High Court. Maita basa. Tinokutendai, munoita basa rakakura. Ndouya pane ari pakati. Makadi henyu vateereri, ini ndinoitwa Dorcas Makaza, ndinoshanda ndiri executor iye anonzi mukokorodzi wenhaka. Ndinoshanda ndiri kukampani yangu inonzi Legal Eagle Private Limited. Tinoita basa rekubatsira vanhu kuti tigove nhaka yavo zviri pamutemo. Tinokutenda nouvepo. Maita basa Mike Samba, makadini muri yeZimbabwe. Ndinoitwa Sandra Mengwa, ndinoshanda kuLegal Resources Foundation. Tinopa rubatsiro pachena pane zvemutemo kune vasingakwanisi kubhadhara magweta, uye tichizoitawo tsvakirudzo dzemutemo usiri kushanda zvakanaka, tichitaura nevanogadzira mutemo kuti mutemo ugadziriswe. Tinokutendai, muri kuita mabasa anobata, mabasa anovaka. Asi regai nditange naDorcas ndichibvunza kuti misha nemisha, marudzi nemarudzi vane maitiro avo. Ndosaka muchiona kana zvinhu zvakugovewa pai zvinonzi isusu kwedu kuno ndisana mhofu tinogova takadai, isusu ana tembo tinogova takadai, ana soko vakadai. Sei pakazonzi painge paine mutemo wekuona kugovewa kwenhaka? Ndinotenda Mike Samba. Mutemo wenhaka wakauya paitwa ongororo netsvakurudzo yekuti nhaka chinhu chinobata munhu wese, hachinei nekuti wakamira sei, unobvepi. Asi pakugovewa kwenhaka zvakaonekwa kunzi kune vari kushaya nhaka yavo yakakwana, kana kuti vari kumbundikidzwa dzimwe dzenguva pakugovewa kwenhaka, and ava kazhinji madzimai nevana. Saka mutemo wakapinda kuti uedze kuyananisa, uyezve uedze kuita kuti pakugovewa kwenhaka zvigovewe zvinoita kuti varume, vakadzi nevana vese vawane chikamu chavo chenhaka, vakwanise kuendera mberi neupenyu. Nokuti kazhinji vanhu vakashaya nhaka yavo yakakwana, idambudziko rinodzokera hurumende yedu kuti ichichengeta vana ava vaanherera neshirikadzi. Mashoko akanaka echenjedzo ari kutaurwa. Ndofunga vadiwa vatariri nemateereri makateerera chikamu chinechi, sunungukai kutiridzira tigokupai nhare dzenyanzvi dzedu idzodzi kana paine zvipingidzo. Ndiri kuya kwauri, wataura kuti wabva kuofisi huru yaMaster wenyika yeHigh Court. Ikoko munozvifambisa sei kana vanhu vari kunetsana? Mune masimba here ekubva mataurira kana vari baba mukuru? Nokuti kune kuramwidzana kauko. Kana vari baba mukuru vari kukanganisa, kana kuti vari baba vari kukanganisa, kana kuti ari ngana, mune masimba here ekuudza kuti iwe zvadai zvadai? Vanosungwa here vanhu ava? Vanoitwa sei? Mungatipinde naipapo. Maita basa Mike Samba. Alright. Ofisi yedu tingati tinodhila nemutemo, handiti mutemo uriko unonzi Administration of Estates Act, ndo unoita nezvekugovewa kwenhaka muZimbabwe. Saka kana pakaita maissues ekuti pana bamunini vari kunetsa, pana sekuru vari kunetsa, it depends nekuti ivo vari kunetsa nenyaya yei. Saka pane maissues atinosangana nawo akaita sekuti vanhu vari kutonetsana kuti vasarudze executor chaiye. Kusarudza mukokorodzi wenhaka. Mukokorodzi wenhaka, yes. Saka patinenge tichiita mameeting edu paya tinotsanangura kuti tikasarudza executor basa rake nderei. Kana executor avapo, executor ndiye chete anomiririra nhaka yemufi kusvika igovewe. Saka tinoedza kuti tivatsanangurire bamunini vanenge vachinetsa kuti vatomboriwo nesimba here kunge vachinetsa panhaka yemufi
isu tine mutemo uripo. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iva wanzi mutemo vadiwa tariri nevatereri uri pamusoro pezvamungaite serudzi, uri pamusoro sezvamungaite nemhuri. Ndambonzwa muchitaura imi kuti munobatsira vanhu pachena. Imbopindai nenyaya iyoyo tinzwe kuti zvakamira sei. Ndinotenda mai Chisamba. Mukatarisa munyika yedu zvambotaurwa nemunin'ina wangu Dorcas, mutemo wenhaka wakaitwa kuti ubatsire vanenge vari vulnerable, vakadzi nevana. Saka tikatarisa vana zvakare nevakadzi, dzimwe nguva vanenge vasingakwanisi kuwana mari dzemagweta, tinopinda ipapo tovabatsira kuti dzimwe nguva maprocesses ekwamaster anogona kuvaremera, anogona kutadza kumanzwisisa kuti ndikabva pano ndakuenda apa. Isu tinobatana navo, tovabata ruoko kuti kana tichinge tabva apa handei apa. Pane zvimwewo zvinogona kuda kuzoitika kana pakaita kukakavadzana, paita vamwe vana vekwamainini vasiyiwa, vana vazobuda pashaya mufi, ndopatinoteera weipapo tichiti aiwa vana vese vane kodzero, chero chingoratidzwa kuti vana vemufi vane kodzero dzekuti vawane unhaka yababa vavo. Ndizvozvo mashoko akanaka. Hanzi vamwe tinozonetsanaka, asi isusu kurudziro yatiri kukupai, muchiri vapenyu, muchiri kufamba, gadzirisai zvevana venyu, gadzirisai zvemhuri dzedu, nekuti zhinji dzacho munozonzwa kuti kwakasara mwana kwakati, kune mwana akati, vana ivavo vane dambudziko rakakura. Saka ngatizvigadzirisei vari vapenyu, asi hepo ukamanzwa kuti kune kwamunogona kubatsirwa, nekuti nyaya yekunyora zvemumapepa, nyaya yekudini, dzimwe nguva inogona kukugozherai. Saka vabatsiri varipo. Ngatisanganei muchikamu chinotevera tichienderera mberi nenyaya dzenhaka. Vadikani, ndinoziva kuti ikoko vamwe havataudzanipa nenyaya yenhaka, asi pane mutemo watinongogara tichifonerwa nevanhu tichibvunzwa, mutemo wokuti vana vasikana vachazozvipinda, vana vasikana vanopiwawo here, vana vakomana. Mutemo wakagadziriswa kare kare. Mutemo unotarisa chinonzi mwana, havatarise kuti vakapfeka mabhurukwa ndevapi, vakapfeka hembe ndevapi. Ndombouya kuna Dorcas zvakare. Ndinoziva kuti pane nyaya dzamunosangana nadzo, dzimwe dzamuri kuona dziri kuramba dzichisumukira dzekuti regai timbozvitaura izvi, zviri kuratidza kuti vanhu havana kuzvibata mushe. Ndedzipi dzimwe? Ndinotenda mai Chisamba. Nyaya dzenhaka dzakawanda mai Chisamba, dziri kunetsa, dziri kushungurudza, asi ndinoda kutanga nezvekutanga zvacho chaizvo, zvichinzi munhu ashayika. Nyaya iri kutotanga kunetsera pakusarudzwa kwemukokorodzi wenhaka. Mutemo wedu unoita kuti musarudze wamunoda paukama, kana maona kuti paukama hapana, musarudza vanoita basa reukokorodzi rinova riro ratinoita. Saka pamakwikwi aya ekusarudza mukokorodzi ndo pari kutanga zvimhingamupini, nokuti kunoita bamukuru vari kubata pachivanhu chedu kuti ndini baba vasara ndinofanira kuita mukokorodzi, asi kune mudzimai asiyiwa ari kuti ndakashanda zvinhu izvi nemurume wangu nevana, ndini ndinoziva nezvazvo, ndini ndinofanira kuzvifambira. Saka mutemo wedu wakanaka kuti wakapa jekesa ipapo, kuti kana pachinge paita makwikwi iwayo ekuti anoita mukokorodzi ndiani, mutemo unotanga watarisa kuti pana akasiyiwe here nemumwe wake. Kana aripo, zvinotaurwa kunzi mutemo unotarisira kuti iye ava ari anotora chinzvimbo cheukokorodzi. Ndakuita sendinopinda pakati pako Dorcas kuti tinyatsonzwanana. Apa kana uchitaura kuti mutemo unotarisa akasiyiwa nemumwe, uri kutaura kuti kana murume akafa, mukadzi ndiye watinotarisa nemutemo kuti ndimi mukokorodzi. Kanawo mukadzi akafa, murume enderera kumberi. Ndizvozvo chaizvo. Saka kana pakadaro, mutemo unenge uchitarisira kuti asara wacho angave mudzimai kana murume anotora chinzvimbo cheukokorodzi. Asi izvi zvinopinda kana pachinge paita makakatanwa. Asi semhuri vakabvumirana kuti hongu bankuru ngavaite, mutemo unongotendera kuti bankuru vaite sei, vaite. Saka tabva pachikamu ichocho taane mukokorodzi. Kumwe zvekare kuchiri kunetsa panyaya yenhaka kugamuchira mutemo wekuti akasiyiwa nemufi
nevana ndo mudyi wenhaka. Tiri kuona rudzi rwedu ruchiri kutambura nekugamuchira nyaya iyoyo kuti imba yakasara iyoyo inosarira akasiwa nemufi. Chirikadzi ndo inosara nemba yaaigara nemurume wake. Kana pane zvimwe zvakasara zviri kutarisirwa zvekare kuti chirikadzi nevana ndo vadyi venhaka. Saka tiri kuona kuti paukama kune vakashayikirwa vachiri kushungurudzika nazvo. Saka makakatano anoramba achiitika panguva. Mashoko akanaka ari kunyatsojekeswa kuti kana vari vanhu vaviri vakaroorana, chirikadzi yasara ndiye muridzi wezvinhu. Kana chirikadzi, kana ari mukadzi afa, humburukwa ndiye murume. Handitika humburukwa ndo ino muridzi wezvinhu. Saka hatidi kuti vanhu murambe muchingokakatana. Mutemo ndiwo uno uri kudzidziswa, mutemo ndiwo uno uri pachena. Wataura iwe ukati wabva kuhofisi yaMaster of High Court. Tinoziva kuti nyika yedu yakakura. Mumatunhu umu mune dzimwe hofisi here dzamaster, kana kuti vanhu vese kunyange vari kunonzi kusendi nyoka kure kure uko vanotouya kuguta reHarare? Munozvifambisa sei? Maita basa maichisamba. Hongu tine maoffices akawanda muno muZimbabwe. Takaedza kuti tisvike kuvanhu, tive mumaofisi munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tine office iri muHarare, kuHarare station. We have office yekuBulawayo, tine zvekare office kuChinhoyi, tine office kuGweru, tine office kwaMutare. Ndizvozvo mashoko akanaka, nekuti kana imimi munozosarudza iri pedyo nemi, hadzingabva dzazouya kuzogara pafuranda penyu, handiti? Saka imimi munongosarudza hofisi iri pedyo nemi kuti mubatsirwe. Dzese idzodzo ihofisi dzaMaster weHigh Court yedu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, kuziva mbuya huudzwa. Tiri kuya kwamuri takaoma, asi dzimwe nguva tiri kusvika kurwadzisai zvakare, nekuti pamwe ndiwo matambudziko amuri kusangana nawo, makafirwa, muri kuzunzwa, muri kuita sei. Tine urombo nekushayikirwa nehama dzedu, nekuti hama yako ihama yangu, ndo zvatinonzwirana nekuti tiri vanhu vatema. Asi patambenge tiri muchikamu chapfuura, ndabvunza mutemo wokuti aiwa, mutemo unotaura kuti asiwa uya ndiye muridzi wepfuma, ndiye angangotorwa semukokorodzi. Panoitwa sei kana maona kuti pamwe munhu ane udhakwa, kana kuti pamwe asara ane urwere, pamwe ane zvikonzero Dorcas zvekuti haagone kumira semukokorodzi wenhaka, kwete kuti vanhu vari kuda kuchiva zvinhu kuti vogoti hagone? Munozvitarisa sei izvozvo? Ndatenda maichisamba. Ndofunga mutemo wakanakira kuti unokupai dzimwe nzira dzamunokwanisa kufamba nadzo kana musiri kugutsikana nesarudzo inenge yaitika pamukokorodzi. Kana musiri kugutsikana semhuri, munonyora kwaMaster kuti isusu hatisi kugutsikana nemukokorodzi akasarudzwa. Zvanga zvakanaka kuti dai matichagira mukokorodzi watinoona kuti anoziva zvokuita, anofambisa nyaya. VekwaMaster vanozvigamuchira izvozvo, vokusarudzirai mukokorodzi anokwanisa kuita basa iroro. Asi tiri ipapo zvekare, zvakanaka kuti ndiri kutaura nevanhu vachiri vapenyu, vachiri kunzwa nevachiri kuona, kuti tiri kukurudzira kuti tinyore mawiri. Nokuti wiri yakanakira kuti unonyora mukokorodzi waunoda muwiri yako, kuti uyu ndiye munhu achaita zvenhaka yangu ndashayika. Chechipiri, tiri kukurudzira vanhu zvekare kuti ngatiitei atinoti mafamily trust. Chinhu chakanaka chekuchengetedza upfumi mumhuri, chinoita kuti tibude mumakakatano atiri kutaura enhaka esai, evakokorodzi, ana bankuru, ana bamunini. Saka tiri kukurudzira kuti vanhu huyai kunesu vane hunyanzvi, tokunyorerai mawiri nemafamily trust kuti tisazosvika pachinhano chekukwikwidzana nevakokorodzi. Mashoko akanaka echenjedzo, mashoko ekufambirana nenguva yazvino. Mufunge izvozvo zviri kutaurwa zvemawiri izvi. Vanhu kare zvaimbotyisa kutaurwa ka, nekuti munhu aingoti akada kutaura zvewiri unzi maakuzvishuraka, maakuzofa. Tagara tinongofa. Kuti mataura, kuti hamuna kutaura magara munongofa, asi zvakanaka kugara makazviita. Ndiri kuuya kuhofisi yaMaster. Dorcas anga achitaura achiti vanhu vakasununguka kunyora tsamba kwaMaster
kuti mukokorodzo watiinaye uyu hatisi kugutsikana naye. Imimi munovheneka sei? Nokuti munofanira kuziva kuti vanhu vakushereketa mumamisha kaumu, vamwe vanongotaurirana kuti hatisi kumboda, anoroorwa uyu, acharoorwa imba ikaindai, yakazodini dini. Munhu asina kumbotaura kuti ada kuroorwa, afirwa murume wake, kwapera kana 2 weeks chaidzo, 3 weeks, vanhu vakutotaura kuti acharoorwa. Imi munovheneka sei kuona kuti tsamba yauya iyi yakasumudza chokwadi? Maita basa maichisamba. Isusu seofisi kana tagamuchira tsamba dzakaita seidzodzo, tinotora matanho akaita sekuti kuti tinzwe kuti zvataurwa izvi mutsamba ndizvo here, tinonzwawo ivi revamwe. Handiti kune akomplaina kuti executor zvakati, mukokorodzo wenhaka zvakati. Saka isusu tinotora matanho ekuti tinzwewo kuti executor wacho ndizvo here zviri kutaurwa mutsamba iyi. Tinogona kuita mameeting atinodedza vemhuri vedzinza vouya togarisana pasi tonatsoongorora kuti zvokwadi here munhu ari kutaura kunzi haasi kuita zvakanaka, anodhakwa, anoita sei, ndizvo here, tova neumbowo hwakakwana tisati tatora decision kana kuti danho rekuti oenderera kumberi here kana kuti tosarudza umwe. Zvakanaka, zvakajeka, zvinogutsa kunyatsoona kuti ndizvo zvinokuti kana vapo vese vemhuri vaviri vaya vakambenga vaenda paseri pechimuti vachita makuhwa zvakuzobudaka, vamwe vakuzoti zvakati, vamwe vakuzoti zvakati. Tiri kuona, handizivi kuti iwowo mubvunzo ndimunodavidza here kana mumwe wenyu, nokuti mese muri chikwataka chero anenge adavidza. Nyaya yekuti vanhu vanotanga kunamboitaura, yekuti vanhu vanotanga kuti ko akaroora, munoita sei? Nekuti vamwe vari kusiiwa vari vana vadiki chaizvo, vamwe vari kusiiwa vakura kunyange vakwegura, asi ikodzero kai munhu yekuti mukukwegura kwake kana achida shamwari zvinorambidzwa here kana kuti munenge mototi aiwa mosiya zvepano moenda? Ndinotenda maichisamba. Mutemo uno haurambidze munhu kuti kana achinge ashayikirwe aroore kana kuzoroorwa. Chinenge chichidiwa sekutaura kwamboita Dorcas tichitanga, kuchengetedza kodzero dzevasiyiwa, zvikuru sei vana nemadzimai. Mutemo unotaurawo zvakare kuti nhaka inogoverwa sei, asi pane nguva yekuti munogona kuwirirana semhuri, kuti isusu tega tiri kuwirirana kuti nhaka yasiyiwa nemufi igovewe nenzira yakadai. Zvinotenderwa izvozvo, zvinoitawo kuti makakatanwa asawande. Saka kana paine imba togona kutowirirana kuti imba mai vasara ngavawane mukana wekushandisa imba, asi imba ngaiswe mumazita evana kuti vana vazorambe vaine pekuita sei, pekugara, kana muri kutyira kuti vanogona kuzoroorwa. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Pane zvakawanda zvamunoita kugona kuchengetedza misha, pane zvakawanda sezviri kutaurwa nenyanzvi dzedu zvamunogona kuchengetedza vana. Hatidi kuti kana tasangana nedambudziko, nekuti kufirwa idambudziko rakazvikwanira, idambudziko rinotorema. Saka vasara chiregai kurakidza kuti maida zvinhu zvemufi kupfuura munhu. Ngatizivei kuti newewo wacho uri kuda imba iyoyo uchaisiyawo zvakare. Saka panapa pane uchenjeri huri kutaurwa kuti tosiya sei misha yedu ichiramba ichingoenda, tosiya sei nhaka yedu ichiramba ichingoenda. Vadikani, munongoziva kuti kana tasvika munopera zvikamu zvedumo, chiringazuva chiya chinoita sechinotandanisana nesu, asi tinoenderera mberi, nyaya yedu imeni.